Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Harare nevazukuru vambuya nehanda vofa nekuseka vachiti takashaya kuti tohwanda papi mushure mekunge pachinjavha panganai bhaibhethi arohwa nendimi dzake dzakumubhaizisa ari pamusangano werally yeZANU-PF otanga kudedzera kuti varoyi for ED, mbavha for ED zvakashamisa vanhu, achikanganwa kuti ndiye mumwe wacho mbavha. Saka zvinhu zvakashamisa vanhu kana naiye ED akashaya kutohwanda papi sezvo aibana vachibana pachinjavha chimari zvinhu zvevanhu gold nana Hubert Angels vakawandisa timu racho revarakashi. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti ED akaona kuti panapa paipa, akazodedzerawo naye akati aiwa ndipeiwo mike ndimbotaura parally. Akati aiwa makukanganisa kana makuti mbavha for ED hazvichabudi because nemunongoziva mega ndo mbavha dzega dzega dzadzaburana. Pangana yanga akanganwa kuti naye ndiye imwewo mbavha, munongozivawo zvinoita Mwari. So angadedzera kuti mbavha for ED akatsika tsika akati aiwa mufana wakurasika, hapana zvakadaro. Handizigari kuti matomboinzwawo here audio yacho iri kubuda parally, asi ED akatsika tsika akadedzera kuti aiwa pakuzoti mbavha for ED wakurasika. Saka ndoni yanga taura nayo guys, ndozvachisekwa naBaba Harare nevazukuru vambuya nehanda kuti apa paipa. Handizi kuti panganai zvechechi anozvigona here kana kuti zverally ndozvaanogona, because parally anga akutomamira, inonzi kumamira musaga zvaiva akuita. Aiwa handizivi ndianoswera achidedzera kuti bvuma kupusiswa, asi aida kupusisa ED zvakazoita kuti vanhu vafe nekuseka naED akaramba akadedzera kuti wakurasika. Thank you so much.